Makadii kumativi mana kwamuri enyika? Ndoda kukuchingamidzai. Ndozviziva kuti vamwe venyu mandikanganwa nekuti ndachinja ka, handina kupfeka hembe dzekupusa. Ndangoti ndimbopfekawo hembe ka dzine kakungwara mukati. Anyway, zvisinei, regai nditange nekutenda Mwari musiki wedu, mupi nemuitiri wazvose. Ndoda kutenda chipo cheupenyu. Ndokumhorosai kwese kwamuri. Chingotenda futi Mwari nokuda kwenyu. Right, nyaya yandoda kutaura nhasi inyaya takatarisana nayo, nyaya yemaelections. Tinonyatsoziva tese kuti musi wa23 vanhu vachanovhota. Right, zvatichanovhota ka, ngatizivei kuti tiri kusarudza mutungamiri, angangova ari wenyika, angangova ari MP, angangova ari kanzela, handiti munhu achatitungamirira. Tinozviziva kuti tinogona kuda zvakasiyana. Iwe une wako waunofarira, uyu ane wake waanofarira. Hazvisizvo zvingaita kuti vanhu tirwisane, tikonzere mhirizhonga, tiurayane kana kuremadzana, handiti? Ngatinzwisisanei kuti zvatinoda zvinogona kusiyana. Umwe anogona zvake kuda Honda Fit, umwewo achida Land Cruiser senini, asi dzese imotikari dzinosvika. Asi pamwe yangu inogona kutanga zvayo kusvika. Asi hazvizoreva kuti ka ndikaona parobot weHonda Fit muvengi wangu. Ndofanira kungomurespectawo nezvaanoda, handiti? Zvakafanana futi nekumasangano kwatinoenda. Kune vamwe ka vanofarirawo zvechipostori, vamwe vanofarirawo mapentacostal ariko mazuva ano, vamwe vanofarirawo dzechiprofita, mapentacostal ikokoko, vamwe vanodawo matraditional churches edu. Tinana Anglican, tinana Methodist, tinana Roma nemamwewo akangosiyana siyana. Kwozoitawo vamwe vanongodawo kazvechivanhu. Asi ndepapi mamakamboona kuti mapostori ari kurwisana neweMethodist? Vari kunzwisisa kuti Mwari vari kunamata ndemumwe chete. Manamatiro anogona kusiyana, asi choice yeumwe munhu ka, ngatingomurespectaiwo nechoice yake. Nhai, ngatingorespectaiwo munhu nezvaanoda. Ndozvaanodawo izvozvo izvo. Haazi muwengi wedu, haazi mhandu yedu, asi kuti mumwe wedu. Iwo akapera maelections acho, uchauya uchikumbira neighbor yako salt. Mucharamba muchingogarisana. Ndezve one day, zvopfuura. Zvoita kuti tirwere, nhai? Kana ivo vatungamiriri vari kungotika ngatiitei kamurunyararo. Saka ndiri kukumbira kumativi mana enyika kwatiri kuti aiwa, ngatizviitei murunyararo. Kutaura kudai, kune vakafa, kune vakakuvara, kune vari mujeri kutaura kwatiri kudai nenhau yekuti vakaita mhirizhonga. Hapana mutungamiri angazokumirira kana waita mhirizhonga. Zvinongosangana newe, mhosva inongoenda pauri. Nyange akakutuma kuti enda unorova nhingi, ukabatwa anokurambira, iwo ndiwe unoenda kujeri. Saka ngatizare, ngatiwei nerudo. Ndinongokumbira pamberi paMwari kuti maZimbabweans ngatiwei nerudo. Tiri vanhu vamwe chete, tichangoramba tichigarisana. Tinotenga kusupamaketi imwe chete, tichidini, tichidya zvimwe chete nekukumbidzana, handiti? Saka ndiri kungokumbira kuti ngatibatanei, ngative nerunyararo, ngatizadzwe nerudo. Mwari atikomborere. Ndinokutendai nekuteerera kwenyu. Ndinotarisira kuti muchavhota murunyararo nemurugare. Mwari vakuitirei nyasha. Pane umwe akambonda kundibvunza, zvikanzi, "Iwe ukati accent kako aka, unobva kupi?" Ah, born and bred in Mutare. Ehe, ndokwandakakurira uko kumakomoyo, Manicaland. Right, zvakazodai ka, vamwe vatiti vana wasu, vana wasu. Hanzi mwesawira wangu akazoti ari kuka kuSouth, kumunongoziva zvemaxenophobic, zvekuti vaipiswa nemate vachiita sei. Hanzi yanga yamuka mhirizhonga. Hanzi abva vasvika vakomana vada kumupisa, akati, "Aiwa, aiwa, inini musandiuraye ba, musandiuraye ba. Ndiri wasu, ndotaura ndiri, hanzi ndiri mundere, ndiri mundere, musandiuraye ba." Maona ka, vana wasu, ukaona wadenwa, handiti ka, nenyaya dzekuvhota idzi ka, chingoita yangu yandogara ndichitaura yekuti wadii kutarisa kuside. Ukangotarisa kuside, zvinobva zvapfuura. Life goes on. I love you guys. God bless you. Take care of your loved ones.